Kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Tinokukurudzirai kuti muite subscribe kana musati masubscriber. Uye kuita like and share nyaya dzatinounza pano paDestiny TV. Hapana chinhu chinorwadza sekuti unoziva kuti kana ndapedza basa ndichaenda kumba kwandinonosvikozorora. Asi vagari vepano pamaflats kuno kuAvondale, kunyanya vashandi vanoshanda kuUniversity of Zimbabwe, dzimba zhinji dzemaflats aya dzaparadzwa nemoto kuseni kunoku. Tataura nemukuru weFire Brigade uyo atipa vangonzwa kuti kune moto avana kutora 10 minutes vasati vasvika kunoku, vachibva vasvikobatsira kudzimura moto kuti usarambe uchienderera kune mamwe maflats. Isusu kuFire Brigade tafonerwa vakamhanya kunoku, vakasvika panapa within 10 minutes 10 to 15 minutes kubva vaisolate moto kuti usaspreada kwakawanda. But by the time vanga vauya pano pane ma-apartments akati wandei anga destroywa. So initial indications are that pane atanga mu one apartment ukabva waspreada, but asati aziva chii chakonzeresa kuti whether a gas stove here or a stove yasiwa iri on or iron, we don't know. We are still investigating. Hapana vakuvara here? No, from what I am told hapana vakuvara. Mungazive here kuti maflats mangani aitwa affected nemoto? Asati ndaziva pari zvino. Vakomana vedu veFire Brigade vachiri kupedzisa, kana vapedzisa will be able to know. Kazhinji kacho dzimwe kwatinoenda tinonzwa vanhu vachiti pasina mvura, imimi pamauya panapa mangosvika here kuti muchingosvika nekutotanga kuita basa kana kuti matombosvika kutsvagana nemvura? Mota dzeFire Brigade chekutanga kana dziri kustation mutemo dzogara dzakazara mvura. PaFire Brigade ipo paya pane tengi rine 75,000 liters remvura riri pasi, so dzese dzogara dzakazara, ende kuemergency toresponda within a minute dzese akutosumuka dzichiuya, vanenge vari ready. So hapana panoenda Fire Brigade isina mvura, yatouya nemvura, asi because moto wacho unenge wakawandisa mvura inopera. Ichi chine 5,000 liters, then pane zvimwe zvine 2,000 liters chete, so ikaiswa pressure within a few minutes inenge yapera. So you need to kunotsvaga imwe mvura, either kunotsvaka back station or mafire hydrants, but mafire hydrants edu mamwe akabiwa akavandalizwa nevanhu. So that's why maona tauya netenga remvura kuti ribooste mvura, but hapana panofa pakaenda mvura. But pakanzi moto handiti mukasvika after 2 minutes mogona wana chaemta ichimofunga chaisina mvura. Zvokuti vanhu vanenge vakufunga kuti vauya vasina mvura asiwo vanenge vatomboshandisa mvura yavauya nayo. Ndizvo vanhu vanogona kufunga, but vanenge vashandisa mvura yavanenge nayo, vanenge vachifanira kuita reload manje. Saka imi muri kutaura kuti kuuya kwaita Fire Brigade panapa yakwanisa kudzivirira njodzi yakakura nekuti vasvika in time? Yes, vakwanisa kudzivirira njodzi yakakura chaizvo, because vasvika nenguva. As I said, isu taresponda within a minute mota dzikatanga kubuda. Mafire engine anenge akazara mvura anotorawo kanguva kuti asvike panzvimbo yakaita sepanapa. Ende masilingi ayo muchimaona zvaakaita anopfuta nekukasika. Even 5 minutes unogona ona imba yatotsva ceiling yes. So vasvika on time ende vakwanisa kuseva property yakawanda nemama nedzimba dzakawanda kuti dzisapfute moto. Chii chamuda kutaura nekuti takunzwai muchiti mimi vanhu vari kuvhandaliza zvinhu zvinozobatsira pachinge paitika moto sekudai so? Tinokumbirawo kuti vanhu vachengetedze midziyo yeCity Council inozobatsira panguva yakaita seyo. Like I said, mafire hydrant ari kuvhandalizwa. Vanhu handizivi kuti vanenge vada kunomashandisa chii, but ari kuvhandalizwa. Because mese mune mahydrant mucity mese ekuti kana tauya panjodzi yakaita so vanongokonekta mvura yotanga kubuda. Tataura zvakare nakansela weward 17 kansela Gotora vati ivo vanofara nebasa raiitwa neFire Brigade nekuti vakasika kuuya zvazoita kuti maflats mamwe akwanise kusevhwa kuti haana kuzobatira moto. Indonzi Councillor Gotora, the councillor for ward 17, which covers this place, Avondale. So I just heard from the residents that there is fire that has broke out here. So pandango zvinzwa kuti vanango manyira panapa. Imimi muchinzwa moto uyu uri kunzi watanga nguvai uye ndiana uona? Moto uyu uratidza kuti watanga around 2:11 from what I saw in the communication nemaresidents. Ndanzwa sokuti pane musikana anga arimo anga achicleana mumba ndiye atanga kuona moto. Saka pazodedzera kuti moto wanga wakutospreada already uchipisa imba yose. Saka patazosvikawo panapa taona weFire Brigade wedu vato pano kuti vazame kucontaina moto wacho.
hapana vakuvara here musikana wamukuti ane zvake akwanisa kubuda zvakanaka here hapana vatsva here zvinoratidza kuti hapana tsva hapana kuwara ende vazhinji vanodzana mwangu vaenda kumabasa I think dzimba zhinji dzanga dzisina vanhu mukati saka vazhinji vanenge vanga vatobuda so zvaita kuti pasave nemunhu akuwara kana arasikirwa neupenyu hwake nekuda kwemoto iyoyi but maproperties ndo aratidza kuti ese especially marooms emudenga umo aparara ese zvokuti hamuna chasara. imi chii chamuri kuda kutaura kuti vanhu vange vanochenjerera kunyanyanya yemoto iye zvino zvinongonzwa kunokwatsva Yeah, it's a very concerning issue munharaunda kuti nzvimbo dzakawanda dziri kutsva saka chinhu ndingada kutaura kuvagari ndechekuti kazhinji kana tichibuda mumba ngatite make sure kuti zvinhu zvakafanana nemastove mairon nezvimwe zvinokurumidza kubakidza moto even nemagasi edu chaiwo kuti tite make sure kuti akalokwa tadzima mastove tadzima mairon tadzima zvese zvingakonza kuti magetsi abakidze plus kudaidza vano unyanzvi hwezvemagetsi kuti vaone kuti mapaipi edu tambo dzedu dzakanyatsorongeka here nekuti dzimwe dzenguva tambo kana dzichinge dziri naked panopedzera paita short then dzopedza dzabatidza moto takukonzera kuti maproperties edu atsve nezvimwe zvakawanda zvakadaro saka ndoda kuti kuvagari ngatichenjererei kana tiri mudzimba kuita make sure kuona kuti zvinhu zvedu zvese zvakaronga tisati tabuda kuenda kumabasa kunyange wabuda uchida kumhanya ita make sure kuona kuti zvinhu zvese zvakarongeka wakadzima zvinofanira kudzimwa zvese so that hapana chinosara chibatidza moto imomo kazhinji vamwe vanononoka kumuka opposite amuka kumhanya kutesa time ukangana zvakuti ndasiya stove dzimwe dzenguva yakabaka kana ndasiya iron yakabatira then zvosara zvichizobatidza moto because macases ekutsva kwedzimba ari kuramba achiwedzera mukati meguta saka toda kukurudzira vagari kuti ngative very much cautious tochenjerera zvakanyanya panyaya dzedu electrical appliances edu kuti akarongedzeka matambo edu ese akarongeka nezvimwe zvakawanda kuda kuti tidzivirire dambudziko roti tiregedze kuramba chirasikirwa nemaproperties saizvozvi dzimwe dzenguva nekurasikirwa neupenyu chaivo. iye zvino izvi mati manzwa here kuti mafamilies mangani aitwa affected nemoto? No, hapasati pane record mapurisa achiri kuongorora. I think after a while tichazowana kuti mafamilies aaffectwa mangani uye kuti maproperties atsva arasika anovhariwa to what extent. As you can see kuti vamwe vadzoka vatodzoka vapo vabva kumabasa vamwe vachiri kumabasa vamwe vasitoziva kuti kunokwatsva kuno. They are not even yet aware havasati vaziva saka tichazozivisa after mapurisa vapedza kuti aongororo netsvakurudzo dzavari kuita then toziva kuti maproperty arasika akawanda zvakadii uye mafamilies aaffectwa akawanda zvakadii. Kazhinji panoitika dambudziko panotanga kuonekwa kunzi pane help ichaitwa needed. Imimi sababa vemusha muri kutotarisa here kuti ihelp ipi ichada kudiwa uye muchaita sei kuti vanhu vange vanobatsirika kuti zvichida nhasi chaivo havana kana pekurara? Tichatanga taona kuti vanhu vangani vapinda nedambudziko uye vaaffectwa to what extent because mumwe nemumwe anogona kuwana kuda help zvakasiyana nemumwe saka after taita tsvakurudzo rekuona kuti vanhu vaaffectwa vamwe vangani vakamira sei tichakurudzirawo vanhu munharaunda nemuguta kuti vaite chipini vachibatsira matambudziko arauyiwa nevamwe nenzira dzakasiyana siyana because vamwe vanenge vasitangana hembe dzekupfeka mablankets inenguva chando ino vamwe nemhuri dzaenda kuzvikoro nezvimwe zvakadaro they obviously need kuti vange vachibatsirwa saka tichamobilize vanhu kuti vape ahand vabatsire kune vaposangana nedambudziko rakadai. Tabva kutaura nevefire brigade avo vati vakasika kuresponda kumoto pavangonzwa kuti kune moto uye vakauya vakakwanisa kudzivirira kuti mamwe mafloods asatsve. Chii chamuri kuda kutaura pamusoro pebasa raitwa nefire brigade? I'm very happy ndiri kufara chaizvo neprompt respond yavaita vakomana vedu wefire brigade city of Harare vakurumidza kumhanya vakakurumidza kusvika panzvimbo and tadaidza vakomana veHarare water kuti vabatsire kuti mvura painongopera woenda navo pamahydrant ari padhuze wofidha futi imwe mvura so that varegedze kushoterwa nemvura vakurumidza kudzima moto kurumidza kupera but I'm so happy kuti vakurumidza kumhanya ndokubva vakurumidza kusvika panzvimbo zvoratidza kuti vanga vari very alert which is a very good thing kuti kana matambudziko akadai asvika sometimes property inogona kubva yatsozopera yese as you can see kudai vangoti nonoke moto wanga zvinobata mamwe maflats ari kumberi esai but kukasika kwawo kwaita kuti dambudziko rijusike riite diki danzvaraidzogona kunge rapedzisira raita as much as tiri kuona kuti vanhu vakawanda varasikirwa but vaigona kuzowanda kudarika ipapo dava tinonoke kusvika but kukurumidza kwavo kwabatsira kuti dambudziko ridzikiswe riite shoma.
ndakataura zvakare naMr Jaricha avo vanoshanda nebandiko Convergence Community Emergency Response Team. Vataura kuti pavasvika pano moto wanga uchiririma vakabatsira kuti vanhu vabve munzvimbo manga muchibvira umu kuti vasazowirwa futi nenjodzi. Isusu tinonzi Convergence Community Emergency Response Teams, in short tinonzi CONCERT. Tiri a community of volunteer first responders. Tichioperate tiri muHarare physically but even remotely through our systems. Tinokwanisa kuassista anyone anenge asangana njodzi for no cost at all, for mahara. Isusu chedu isusu vanosvika tinobatsira kuti vanhu vararame tichivapa inonzi pre-ambulance first aid. Saka panaitika chiitiko chakaita sechiitiko chatawitnessa nhasi, chakaita sechiitiko chakaitika kubudiriro painzi pane vanhu vanganyura paya, isusu tinosvika tiine tarisiro yekuti kana pane achiri mupenyu tokwanisa kusvika tomupa first aid yekuti ararame. Tichimupa first aid kudaro tichitarisa zvakare kuti ambulance, mapurisa, fire department dzinenge dzatofonerwa nevanhu vekuofisi kwedu vanenge vari kucontrol room iri available 24 hours vachitotanga kuuya kunzvimbo ikoko so that tobva tabatsirana tiri pamwe chete. Saka isu tinonzi Convergence Community Emergency Response Teams CONCERT. Saka panzvimbo panapa masvika nguvai imimi zvinokutorera nguva yakareba sei kuti musvike pacho ipapo, nekuti mukuti hanya first aid kureva kuti muri kutodiwa nekukasikisa kuitira kuti kana paine munhu ari kuda first aid iyo. Isusu pata zvaitika nhasi makuseni tatongomuka tichinzi kuma5 pane munhu anga arohwa nemota kumadokero nepaanga ari pabhasikoro arohwa nemota. Saka ndine urombo munhu atsakatira mutsaona iyoyo. Tichitopedza kuita izvo nemapurisa ndopana bvanzi kuAvondale nomwe ari pamagroups edu eWhatsApp akati kuAvondale kune flat riri kubatira rabatira moto. Ndichingonzwa izvozvo ndabva ndafonera City of Harare Fire Brigade ichitosumuka Fire Brigade ichisumuka kubva madokero tichisvika paAvondale paya tikaona zveshuwa flat iri ranga riri pamablock of flats ratobatira moto but roof yanga ichiratidza kuti yange yabatirawo moto zvakare moto yanga uchispread. Ndopatasvika ipapo. Mataura nyaya yekubatsira vanhu, Fire Brigade yenge ichiita zvemabuildings. Saka mimi pavanhu vamaona apa pane here vanga vachinida help yenyu vanga vachibuda mukati? Isusu patasvika tasvika mhomho yevanhu yakaungana iri padhuze iri muyadhi munomu mamuchibvira. Saka chinhu chekutanga even chatogara chitaura inyaya yesafety. Handiti isusu tikasvika panzvimbo yakaita seinoyi, patasvika panzvimbo inoyi tasvika tikati munhu wese ari muyadhi ngaabude, and then vataisa matepe yamuri kuona yakakomberedza nharaunda inoyi itepe yaprovidwa neConvergence Community. Tikakwanisa kuti vanhu ngavaende kumashure kwetape nekuti tachiza kuti mudzimba dzakasiyana siyana munogona kunge mune magas tank, munogona kunge mune zvigubhu zvepetrol, munogona kunge mune zvimwe zvinhu zvochengetwa nevanhu mudzimba zvisiri kuzikanwa nevanhu vari panze. Saka nenyaya yekuti kuti tichida kuchengetedza upenyu taona zvakare kuti vanhu vakaramba vari munharaunda ino iri kuitika chiitiko pakaputika panogona kuita munhu anokwara zvakare, uye munhu anenge vachiti dzimba dzavo dziri kutsva anogona kuda kumhanyira kuti mune umwe munhu arimo kana anotarisa kuti munhu aenda kubasa pamwe haasi kuziva kuti aenda kubasa arimo here. Saka taona kuti tispatasvika takiya scene tikamesha kuti scene iri safe kuti tipewo zvakare vanhu vefire department vefire brigade mukano wekuita focus on what they need to do, which is kucontrola fire nekucontaina fire. Isusu tichicontrola scene yedu tichimirawo zvakare kuti kana paine azosangana netsaona yekuti akuvadzwa arwara ari pabasa iroro, nekuti remember mune uchiutsi tamanja kupa vamwe mamask atachishandisa naye nekuvapawo mvura semvura yamuri kuona kumwiwa nemafirefighters imvura yataunzawo seCONCERT kuti vagone kumwa vachihydrata pabasa ipapo zvatanyanya kuita. Pavanhu vanogara mumaflats umu hapana here vakuvara vekuti munoti pamwe vanga vachida first aid kunge matangira moto manga musina munhu here, iye munhu enge arimo mahana hutsi hwaafema here kana anga arimo? Saka matangira moto handikwanisi kukonfirma kuti anga akuvara here, asi kutaura kwandaita nekusvika kwandaita panguva ino kusvika panguva inoi hatina watati taona anga akuvara. Asi I think chatanyanyita deal with isinyaya yepsychology yekuti vamwe vane maflats atsva vanga varipo vanga vachichema paita chipatapata chekubvisa mota dzanga dzakakirwa dzimwe dzasatata dzekutopusha chisumudza tichidzidhonza kuti dzibve kusaidi kwakune moto dziende kusina moto. Saka I think mainly kwakuri kuriashua vanhu kuti CI Fire Department, City of Harare, mafirefighters aite zvaakadzidziswa kuti aite, which is to contain the fire, and I'm sure even ukatarisa pamavideos zvatausvika moto uri nezvawaita newakuzotera nowadzikira inyaya yekuti vari kuramba vachiita chi zvavakakwanisa, ende also vanhu vemunharaunda munoda vatenda because vakwanisa kunzwisisawo zvitachitaura kuti chimirai kune chekunze kwamunogona kunge makachengetedzeka kuitira kuti vari kuita basa ravo vaite basa ravo zvakanaka. Mataura nyaya yekuti vamwe vanokwanisa kuda kupinda kuti vabise zvinhu
maflatsi anga asina kubatira moto nguva yamasvika imimi, pane vanhu here vamboedza kubitsa zvinhu imomo kana kuti vanhu vese vangoti pawaona moto vabva vatobva vakangosiya zvinhu zvikatsvira imomo? Moto wangu wachibvira zvekuti even takamira panapa wanga chitonzwa hit, hapana mboda kuedza kuda unobvisa zvinhu mumba, asi chandafarira ndechekuti City of Harare yakwanisa kusvika panzvimbo nechekukurumidza zvokuti vamanja kucontaina block rimwe riri kuside uku rekuleft kuti isabatira moto. Zvamuri kuona even kune flat iri pablock ratsva ari kuright kunoku asina kuzotsva zvakare nekuti vamanja kusvika vachicontaina fire iri payanga iri, even maflats ari pasi ndinovimba kuti hana kubatira moto sekuona kwamuri kuita, but yes ndo zvangoita kuti vanhu vasanotora zvinhu mukati mavo. Matsananguriro amaita tiri kuona kuti basa renyu rakakoshesesa, asi zvichida pane vazhinji vasingatomboziva nezvenyu. Munobatika papi sei? Inhamba dzipi dzekuti vanhu vanofanira kutosevha izvozvi kuitira nekuti haumboziva kuti chii chinoitika kupi kunani? Isusu nhamba dzedu zita redu zvekutaura kwanamboita rinonzi CONCERT, zvichireva izvo kuti Convergence Community Emergency Response Teams. Vakaenda paFacebook vanogona kuona page rakanzi CONCERT, ende zvakare vanogona kushandisa nhamba dzedu dzebasa dzinoti 0775 471 922 0775 471 922. Voti mukoma Webster ndiri kumira kujoiniswa group. Isusu tinoshandisa mawhatsapp groups enoti ane 10 mawhatsapp groups. PaWhatsApp apa munokumbira kuti mujoiniswa, hapana mari yamunobhadhara, hapana masubscriptions epamwedzi. Group iri tinoitira kuti mukasangana netsaona, pane tikatsaona pepa munhu anogona kutoziva nhamba dzekufonera, anogona kutoziva kuti ndoita sei. Iye munhu akangonyora ngoti I need help, ndiri kuda kubatsirwa, paita tsaona, paita moto, vari control mugwedu wakutomufonera kutoti chii chiri kuitika, vopiwa hantu zvese zviri kuitika. Asi zvatotanga kudaro isusu mafirst responders takutomhanya chiuya pauri. At most togona kutora about 3 to 10 minutes tatosvika pane munhu anoda kubatsirwawo medical, takutobatsira panoya emergency management services like City of Harare Police nemaambulances ese takutocoordinate achisvikawo pascene. Tine vimbiso yekuti takwanisa kuchengetedza upenyu hwemunhu ende takwanisa kumanija kucontaina situation iyoyo kuti hapana zvakare vanenge vachisangana netsaona. Zvichida mubvunzo waapo manje ndewekuti ngatiti ndarwara ndiri mumba mangu ini ndatyoka gumbo, can I call you? Chokwadi, mukangoisa pagrupu ngoti ndiri kuda kubatsirwa. Kana muri mumba mune munhu, mudzimba dzevanhu isusu hatikwanisi kuzoti tisvike tinopinda nekuti nenaisi kuti kune mitemo inotichengetedza. Tiri mafirst responder, tiri mafirst aiders, tiri mavolunteers. So tinenge takuita panguva yakadaro takufonera ambulance service. Ambulance pamutemo ine kodzero yekupinda mudzimba dzevanhu. Saka tikafonera ambulance, munhu yabva ari kurwadziwa kana ane vama vainavo, takumupa inonzi power phone yekuti tikumudza kuti sanoitai so, vaisirei pilo, rambai muchivataudza. Kana pane ropa sungai makadai, ambulance iri muroad ichienda pavari. Zvakare even munhu anenge kuti adzikamiswe apo reassurance, mandoziva kuti makuvara, ambulance iri muroad, ambulance yaichiuya tichicommunicata nayo zvoita kuti ambulance kumuzosvika panzvimbo. Zvichida kuti muri kuti kukuvara chete here, kana kuti ngatitii ndasvika pamba mukadzi ane mimba kurwara, munhu atakwa neasima, munhu ane epilepsy adona, we can still call you? Ichokwadi ichocho, chinonzi urwere kana chinonzi kukuvara zvinhu zvese zvinoencompasswa nezvatinobatsira kufirst aid. Nekuti isi kufirst aid toziva totarisa tikanzi paita munhu ari kuda kubatsirwa nesu, totarisa kuti pane munhu anenge akuvara, totarisa kuti pane munhu anenge arwara, of which arwara zvirwere zvakasiyana siyana, pfari, chemoyo, kubata chokuoma mutezo and so on. And then anenge akuvara kune vanoitwa maroad traffic accidents like yatatamukira Makiseni, yakafanira kuti munhu anenge arwa nemota ari pabhasikoro, imota dzaita tsaona, munhu ari mugwagwa asangana netsaona, dzese dzozi tinodzibatsira kufirst aid. Tinoita futi anonzi ma-emergency situations akafanira zvazvakaitika kubudiriro zvazvo zvokuti unonzi munhu anyura mugodhi, and then mosvika mutoona kuti aiwa panapa pasiri pamugodhi, panogona kunge pari nenyaya yekuti panogona kunge pane vanhu vakawanda vanogona kunge vari kuramba vachipinda, kana panogona kunge pane njodzi. Isusu hatinoita seCONCERT tobva tafonera vanhu vakafanira City of Harare, hatinoregard as ma-authorities, macompanies akafanira NASA, ma-authorities akafanira ZRP, tovaudza kuti pane nyaya yatasangana nayo tiri munharaunda munogara vanhu ingangoda kuti vacherechedze. Zvakare ndinotenda because even maoffices edu ari kucouncil akafanira like kumatown clerk and so on, vakasununguka kuti tivazivise zvakare kana paine madelays anenge achiitika panyaya dzekuti dzigadziswe panjodzi dzevanhu. Tataura neumwe anoshanda zvakare kuCONCERT, uyo ati vanhu musachengete fuel mudzimba dzenyu, musachengete zvinhu zvinozoita kuti kana moto wabatira zvinowedzera kuririma kwawo. We are a community service as CONCERT, Convergence Health and Safety, and we do what we can as volunteers.
it's just, as I say, a community. We're volunteers. There's like 12 of us. And we get support from several donors. And, we obviously just carry on, and we like to do what we do. We're passionate about it. What is it that you'd like to the community to know? For example, this situation here, we heard from Webster that people who were here were actually close to the fire. What is it that you'd like people to know when there is something that has happened? Yes, of course, they have to notify the authorities immediately. We have our WhatsApp group, which they can report on, and we alert the fire brigade, police, anybody else, ambulances. Of course, Webster comes along in his response vehicle in case of any casualties. But people, yes, they need to evacuate as soon as possible and just call the authorities. Yeah. What are worst scenarios that you have come across in your job? I think when it involves children, there was a 2-year-old who drowned in the septic tank. That was Mandara somewhere, the Grange. But that was a very unfortunate one and very sad. It wasn't necessary. And people need to make sure things like that, these open pits and sewage places, they need to be covered properly and secured against that kind of thing. Yeah, that was the worst. We really want you to know that we appreciate everything that you are doing. Thank you very much. Great. And can I just say that people need to not keep things like fuel in their apartments. The heaters, now that it's winter, they must make sure they're turned off and turn the gas off at the same time. Just be very careful, it's even the stoves. Accidents can happen whilst you're not even in the house. So please take care. Safety comes first. Of course, always. Tataura na mai vanotengesa pamusika uri pedyo neparirima maflats kunoko Avondale. Inizvoitika ndasvika panapa kuma29 bandatsvaira bandatanga kutora zvinhu zvangu ndichisiya panapa. Saka time pasvika muroora wangu anoshanda mukati, saka asvika ida madomestos, saka ndabva ndafonera mukomana umomo abva ndati uyai kunotite dhiri. Saka mukomana uyu abva auya ndobva ati aendei munotaura nemurungu. Saka time ndabuda mukati, ndichitobuda mukati imo ndichiri mukati ndobva taona hutsi, ndikati ako ndiani ari kupisa hutsi masikati akadai so. Saka mamadza kuzasi mukati munhamba 7 ndobva tobuda wachimhanya ufuti wakati moto mama, moto uri kubvira paUZ amene pari kubvira flat up kozi ndiri kunzwa kuputika. Ndobva ndatongomanya panapa ndichisira mukadzi uya safe, ndobva tamanya ikokoko. Saka patamhanyawo ikoko ndobva taona kuna chakanaka, fire brigade yazouyawo zvayo yamanya but moto wacho wambokundikana kuudzima. Wanga uchiririma zvakanyanya vira watangira kuona kukabvira maflats ese kusvika kuno kurodhuku. Maona here panga pachibuda vanhu vabuda imomo here imi matosvika kuti matosvika vanhu vatoo panze vese? Vanhu ipapo patatosvika vanga vatove panze, panitori nevanhu ipapo vanga itoshedzera tobudai moto, vatanga kuona moto uchibvira mudenga. Kozi musikana wachanzi anga ari panze anga achiwacho matangira moto. Saka paazomhanyiswa unzwa kuti kune moto iye maki anga achitori nawo, kati hatinambobadza kana chino, hatina chatabatidza, hatina chatamboita kana kubika, ndaitowa chandiri panze. Sikutomushamisa kuti moto wacho wabva kupi. Kozi moto wachifamba nemudenga nomataona moto uchitobvira, vamanya havo varume but moto wangu wakabvira, wangu wakawanda. Chii chamuri kuda kutaura imimi? Tinoziva kachinge pakaitika njodzi zvinozorwadza kunzwa kuti pane arasikirwa neupenyu kana kuti pane akuvara, nekuti kazhinji zvimwe zvinhu zvinotengwa zvimwe asi upenyu hwakakosha. Chokwadi chatongoda kukurudzira vanhu, pakanzwa noise ngati pane zvinhu zviri kuitika, kasira kubuda panze una chii chiri kuitika. Kozi varipo vacho vanga vaitoshedzera budai mumba, hanzi hapana kwanisa kuresponda nguva iyoyo. Vamwe vakutofunga kuti rega tinotorowa mahwindo, vari mudenga kutema mahwindo nematombo kuti budai mumba, moto uri kubvira. Vamwe vanga vakararawo, vamwe fanike mukadzi vane mota iyo irapo iripapo vanga vakatorara. Vatozobuda tete ndandingonzwa noise pandandiri kuhope, ndatozomhanya kubuda nacho, chandakwanisa kubuda nacho mwana wandakabata uya, ndakana chandaburitsa. Saka ndiri kukurudzira kuti vanhu mukanzwa noise please, pakanzi vari kuitika chinhu buda umanye uone, pamwe ndori kutofira mumba imomo urimo chinonoka kubuda mumba uyu usingarespondi. Vamwe vanoignore, vakanzwa kuti paitika chakati vanoignore, ngonzwa noise yeye vanongoti mheno zviri kunze ikokoko, but zvinotosevha upenyu hwamwana.
totenda idu vakwanisa kubatsira kuvaudza kuti budai mumba ndovatongotendawo vanhu ipapo vanga vari panze but isi patazosvika utatiwana vanhu vari panze zvekuratidza kuti vanga vabuda vese mumba zvinhu ndo zvatsva sevanhu hapana ndoona hanzwa ndavafira mumba. Chii chamunoda kutaura imi pakubatsirana apa nekuti iye zvino izvi vanhu vangobuda vari vanhu vachitiza neupenyu zvichida kuti zvizhinji zvatsviramo kubva kumbatya kumagumbeze kuri kuti pakauya vanhu vachida rubatsiro secommunity muchabatsirana here kuti zvichida senge vatobuda nemwana mazuva ano kune chando. Totenda nditongokumbirawo vanokwanisa vane mwoyo yaMwari tichaitawo zvatinogonawo zvishoma izvozvo tokwanisa nguvapo gumbezi but pekurara havana manje hatizivi kuti vanobatsirwa siteta kutokumbirawo kuhurumende kuti vatibatsirewo vabatsirewo vanhu akozi mhuri yatsvirwa nezvinhu yakawandisa ngokumbirawo kuti vanhu vabatsirwa vaone pokurara vaone chekupfeka nevana vachidzirwa vasarware pamwe chete nechekudya nekuti kazhinji zvimwe zvatotsvira imomo ichokwadi pamwe chete nechekudya vavabatsirewo kozi kuti vari izvo hapana panapo pekutangira vana havatorina tetangokumbirawo vagari muno muZimbabwe kuti vabatsirewo mhuri idzodzidzi.